We do things in record time. And we are fast, efficient, and professional. But saka kuti ndizvosvika ndichiita heavy duty machine ndandisina kuijaira. Unonyepa iwe. Wanga wakadhakwa iwe. Ndo problem yauri une babarasi izvi zviri pabasa kudai so. Wakada kuti pinza busy manje. Ya mhosva kuti ini ndaka promote ndaka kudedza. Aiwa. Sumuka. Handi kubharawo. Kwandi, ati ndinomboti ndingotoroka nguva akadiki. Handi kubhara. Ende ndokweka kwandogona kuisa because ndega qualification yaona. Hapana kana chionoziya about building iyo. Ah, iyo ndonya enda chito kuti kutaurira because accounts ndo zvandaimboita. Hapana here accounts. Position yakuzaiwa uko. Accounts tangira kako. Aiwa kwandi tangira uko. Accounts dzipi koko? Ko order nekutengesa imbo toti accounts izvo. Toto zviku order nekutengesa imbo. Hapana accounts. Iwe chimbonditaurira mara. Tini chimbonditaurira kuti wazenge wa promote nguva iyi. Ah. Wakuti wane problem na Because when I go under the go out Marie, Marie but Marie is going to much. So it's go to Chungo Shanda, Chungo, which go to Chishanda, Shibata, Wounds, a ripple, which go to a pay as you go. Saka, eh, was on a wonder why Chiran, why Chiran, or don't know excel. Why Chiran, now we are put one who's got to Pam, one who's got to Pam. Diaspora, yeah, excellent. Yeah, because you see, it's safe. And, isu tichungo ya ni material yedu tichungo ya ni material yedu toku itrai basa apaya wanzi uzi itama kuma complications zote kwa zote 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 kama delays pa zote so ayo saka isu we are kana imi mango fara jet your happiness is our pride aywa imi kana imi mango fara andi ayo wanda fara. Yeah. This is good. So ibanga ngomira ndikati haimi mukashika mukaona because I remember boss wanga akataura nawo yekuti pane imwe imba ya mama kwa murewa here yamuda kuzoiti. Oh, after this, yeah. I yeah. Definitely.
I did. And it has to we are going to have and more. As is manje to give you that assurance. No. Can I go trust you? Is good to teach about such a thing? I want. We'll do it and we'll do it well. I want. Understand. Saka, I want. This is job well done. I understand. I want. If you are happy, Jesus, we are proud. In the most ancient and unique tradition. I don't know. That's fine. Get tender to the tone. All right. Yeah.